Tapira pamberi pedera makutasa. Yesu ndio chokwadi. Kaya paja pasipani mosha. Maradi pasipani. Kukuta yose ndandi serikali. Yangu ya kabila ya Yesu. Zitanzo zitefso ndotsi. Tumemusha watakasirwa na mabereki wetu kuri kwa vute anachi chikomba. Chikomba. Yedi chikomba. Asi sabukali. Sakaro mabereki wetu akashaika kwakashayika mama muna kora 2002 baba izotera wakufomu kora 2003 pakati vangu ini ndachitoro kuchikoro kutoita A-level tiri vanhu vadiki tikasiyiwawo taanirera pamusha pedu pakangosara pasina vanhu vamwe vanini vangu vakatopatsanurwa vakanogaraona natete tichiti tizame kurarama tichikura neupenyu zvadaro pakafa baba mudo wapedza muna 2003 pakafa baba takazoona Elton Bute anowamo tinomuti muzukuru akadowakira mustendi yedu anowakira mustendi medu paassistant oradi zvakangotinetsa kuti tiri kumboiti asi kwakakarekeka kitchen zvidhina kanonamwa nezvidhina kanetaka achibva haana kugara kunguva refu kana gore rinokusvika anonokwa akabva aenda bva agara makore isiso ini handishandiri kunogu ndakakura ndikazodzidzawo ndikatsvaga basa ndikoshandira kuSouth Africa ndikwanoshandira saka tikatoona ine wangu andina ndikati toda kuti tizama kudzidza pamusha pedu gore negore kubva pakava baba kana namai kicheni yamai nanhasi yakachamira taitumira mari tikazonzi kicheni yangu dandona taitumira mari dzekupfiririra asi taishava munhu anogara pamusha saka gore rakapera takazoona mukomana anogona tokuti anogona kuchengetera pamba tinobhadhira mari akapuwa inozogara pamba andizvo auya kudaro takaenda kuna sabhuku tikatana sabhuku tauyawo toda kugadzisa pamusha pedu padongo tatsvaga munhu anogara chitema-tema pamusha tikatobva tikogara mazuva akaoneka angari sondo tete agara muna 2025 tikatoya papa tikatobutema-tema tikavharanzira pamba kuti pamboonekeri tikaenda zvedu saka mukomana azoyazogara ngaatiedzera mukowa kudhara mungu vatori mukowa ngaatiedzera mukowa kuti atende pamusha panyatsokuchenawo zvakanaka then Elton Bute achibva atanga kuti muri kutema pamatongo angu ndo pakatanga kunetsanya ko pamatongo nyaya zosunga rasi pamatongo iye haana mvurambogara pakangoka akatembarira structure akaendako atora advantage nepapamotagara baba namai vakashayika mai wangu vaitogara kumusha kuzofa kwavo vakatofa kumusha vachirwara vachienda kuchitumisa kwakunemba imba yedu kuchitumisa kutaundi vakatobva kude kurwara vakazodzoka kumusha vakafa vafa kubva kwari tikatakura tikanowika kumusha baba vanazogarawo gore rimwe rinotera tikavigawo kuti baba nevana asi musha uti tainge kuchengeta tandiri vana tichikura chingochengeta musha kicheni yaiflurirwa tichibhadhara mitero kana kunasa gore negore taienda kumusha tichinoona pamba asi pamba sina munhu chingoona pamba pangamena tichienda tichidzoka saka nyaya tisomudza nhasi tekuti takudetsara nekuti muzukuru angu akudaidzira kuti irendi yangu akatoti uya akainvita rendi yedu akauya akutitarira muganhu mukati mesitendi medu nekuti aona kuti sisi takuda kusumudzirwa pamusha pedu pane dzimba dzakatowakwa navabereki dzanga dziripo dzakatomira ndo nyaya ndinaimakuti ichokwadi muzukuru pakuti tete wedu anohanzazire baba vangu vakarogwa nasabhuku Justin Bute saka musha uyu vabereki vakapiwa musha uyu vanhu vachangobva kuhondo muna 1980 ndo musha wakapiwa nzira ana mupambo kuti nataigara pazindipea kumutseto tikazakwakuita kuti nekutanga ndiyamugara ichi kwakaita kuneminde yekurima vati vapiwa pemusha nasabhuku Justin Bute ichinzo anatse vakapiwa vari vatatu ana baba vangu vari vatatu bamnina vangu baba vangu Zezerai Dangari mukuru
naanonzi Milton wepakati naBishi. Baba ndo kashaka samwa waile wachiripo marichino peno. Saka papiro wakaita wambonzo mugano ndeuyu musoro kuti agumane mushawo unonzi kwagadzi. Ikoko hakuna problem. Akawaka kamusha kake futi musoro kwagadzi ikoko. Uko hakuna problem. Kuzi asi kutaidzi tinoguma one chigwangu tichibuda kutara. Nomakura takaita tikokura tikari pamusha. Ewe tatineba kwaHarare kuti chidiki asi maholidays ese taenda kumusha tichibatsira mhaikuri. Saka kukura kwacho kwatakaita baba tinokuziva migano yedu yese tinoiziva nekuti tanga tatokura mari wakafanda tatova ne 20 years. Hii chobali isekulongwa babao musekulu hawana wacho wakapiwa shwa na baba vari watatu baba wao kuti zisarebese nyaya inini kuti ndizonogare wavari kuti handina kugara muyachima panga patori pasango asi iri next door naiyo mai ndiye akanditi ndiende kunogara ipapa pandaka ndiri kumusha inini ndagara ipapapo 2003 2004 akanetsa zvinhu 2005 ndakabva ndaenda kubasa mutsvakwa ndakabva ndagara pandaziva 2025 andauya ava ndipo wakazouya manje iwewe muzukuru apa takapiwa nababa wako takapiwa namama wako ndokandati inini pakapanana baba wacho pakakandisipona anditori kubasa ndakangouya chete makore andagara pamusha ndichiwaka kana uri kuti pakapana vanhu vachiromba wasipo so kwandiri nezvitotaura kuti ka ivi nyange mugano wacho ka uri wakapiwa navababa hauzivi kusango kwauri kutaura because uritaura kuti kwakaita this transaction you're not there hautozivi and saka it means kuti kana wanga usitoripo mugano hautozivi uri uda kutorakidzwawo mugano nevanouziva. Good. Mauya zvakanaka. Kuti ndizosvike pakuzoti zvese mugano nyaya kuti iwo ndakavataura kuti inini paitwa zvese izvi ndakanga ndisipo ini ndaindi kumabasa pane vakanga varipo ndikavataurira kuti bvunzei uyu ningi naningi ndiwo vanoziva munopenda iwo havana kuda kumbambo awanawo pakaiswa mugano wanga wasipo ndakairi tonga waipo mukaza ndizotoa mutora nyaya yamhai nababa wenyu hautora nyaya yamhai nababa wavo hati ava kuti mhai wenyu nababa ndo wakapa hati ava vakobva kuti vorakidzwa mugano ndimhai nababa kuti apa ndipo takapiwa natotakira patichigumirapo asi mimi bambo mamusipo nditogara izvi ndogara kumba izvozvi pamatongo aliyo pamatongo aya zvakatika ndizoti pandakadzoka inini ndakati ndoti imba yakanga yatodonha yandakambogara yacho yange kauka nezvidhina no anga siri mapango anga zvidhina zvazvizvidhina izvo mukasvika notoona zvidhina zvatori zvidhina patori zvidhina zvitoripo zvidhina takatoforoma zvidhina izvozvi mukasvika munotoona patori zvidhina zvimwe zvakasara zvitoripo i1 kitchen chete ndiyo nani chirugara ndinozowaka kumusoro gadzi kune mugano atakunamira gadzi ane musha wakaitsawo ikoko ipapapo vari kukanganisa nini handina mhuri yangu inini wanina wangu nevamwe wese ndiwakanditi chimbofanira kutichengetera kunoku inini ndichiwaka ndozvakandiita ini handina mhuri yenyu inotenda muchengete kupanya pako uchengete pedu ndozvautaura kuti panya pako uchengete kwedu ndizvo ana kupanya ini because kwako kwadonha zvo uri kugara kwana mukomana wanengeda kudzidza asi kwako kwadini kwadonha handiti ndizvo
ndo matongwario ko akaisa akasima mango yani aisimwire munhu asi saka tombodyara michero mukati tichitedza yadhiso asi neye mama nemunhu yakafa asi mino miti yacho titorimo area muchimira yakura sei haina kukura kubva nerodi zvokuti Rodi hatizivi taura Maita. ndine vhidhiyo mama kana muchikwanisa kuona ndizivi matinogona 100 meters 10 meters madhivaidira paakawakira iyi handiti penyu pakagona sei pedu pane muyadhi pake its less than 30 meters kubva pane paakawakira iyi nepane dzimwe dzimwe conflict area yakakura sei conflict area itori paakagara ipasa akagara zviri andikuona kuti wakupindura pakamai area yaino yakakura sei conflict area paapindira Conflict area is close to a head. 100 by 100. I see straight in Chunga. It's 100. As you're saying, it's close to 100. ingaita Could I 100 meters? Could I 100 meters? A head. Do a hectare. Do a hectare. Yes. Ndosanotwa ndizvo here kuti hectare is 100 by 100. Saka ndo makuru yakaita. Approximately, I think you have approximately. If I have just straight to saka kwakugara kwacho ndekuti Yeah. aunogara muyadhi menyu About saka unogaripo Kwagadza. Aiwa. Kwandakazichengeta nemhuri. Kwabereki wandochengeta nemhuri, chengeta musha yavo. Kwakonga mukwanyi. avakuya kavati ndepano ukondiuchengeta Anyway, muri dzira rinoonde bhari. Statu. Endai muone nzvimbo yakamira sei. Then you give it. mabvunza maneta nasabu Sample. sabaripo chakaita chibvunzo mambo ndechekuti paruti akapiwa nani Dzakapiwa ndimhai nababa. baba wangu washa mai vake ndiyetetezvi mwana watete wacho tinaye tete wacho takakubvunza Ndati paground. Imi muripo, sabhuku aripo, tete aripo, mawitness akanga aripo musi wakapiwa wakaiswa mapegi aripo. Ponogedzwa kuti apa kusvika apa, apa kubva apa kusvika apa. Sabhuku wopa kaundi yake, tete wacho mwana wacho utaura kuti mai wakapa apa neapa. Then modzoka kupi kuno toyozwa report, you give a decision. Because right now, kuti ndipe decision based on zvamutaura vese. maestimate avana Saka pabda inspection. Saka inspection on Wednesday. Wednesday boy. When? Eh. 10. Saka 10. Ngiya kuti pamudai papa. Sabhuku wacho ari. Right. Sabhuku 10 o'clock Wednesday. Pamunda. Then mama maita kuti make sure my neighbors aripo. Anoziva kuti ndezvemukani aripo. Sanotengira vanhu mabhodha ekumusapota.